Eh, eh, mira pauri pavo. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ya, tinotenda Mwari. Tadzoka zvakare. Zviro kwazvo shoko rake tichimurumbidza tichimukudza naye. Eh. Sezvavakataura kuti sarai muchinamata ndichauya ndokutorai saka naizvozvo tirimo zvemunzvimbo muno tichimukudza jehovha tichimunamata tichimuparidzira vhangeri yake kuti ani nani achadzwa mashoko iwaya azoagamuchira haleluya amen eh, zita rangu ndoitwa mashindi ndopana ndiri kujerusarema idzva zita rangu ndinoitwa munyori chamboko ndobata ndiri kujerusarema idzva muno tiri mukati menzvimbo yenewlands mukati menzvimbo yesouth africa gomo rakaropafadzwa ndinotenda saka vhangeri yandinayo panapa ivhangeri yokuya kwemwanakomana wemunhu kristu jesu kwaakaita zviro kwazvo jesu kristu kuuya kwaakaita panyika inoyi yakanga iri nhau yokuti adzore munhu kuna mwari nokuti munhu akanga asisipo akanga achizikana namwari asi munhu akanga avapo akanga ari munhu akanga asingazikani namwari saka jehovha nekuda kwekuti pfuma yavo vakanga vasingadi kuti varasikirwe nepfuma asi zviro kwazvo vakambenge vafunga kuti dai ndagona kuutema uyu muti uyu nokuti hauna zvibereko zvaunounza kwandiri asi mwanakomana ane mashoko akaudza baba akati mbomirai kuutema ndimbonoudiridzira kana wazoramba zvawo mungazoutema henyu haleluya amen saka zviro kwazvo muti waitaurwa ndiyo nyika saka kuutema kwaitaurwa ndokuparadza kwenyika kwaida kuitwa najehovha noida kuti vanhu vakanga varamba kunamata mwari tsika dzamwari dzanga dzatama pavanhu amen asi jehovha ndokubva vateerera mashoko emwanakomana wavo ndokubva varonga dare kumusoro kudenga vakabva vabvunza akati ko ndianiko watingatuma panyika kuti asunungure nyika ndiani watingatuma asi ngirozi dzose dzakaisa musoro pasi maka nechikonzero vakatanga vazarirwa chapter rezvinhu zvaizonoitika panyika kuna anenge aenda kunofira nyika aleluya amen saka zviro kwazvo ngirozi dzakaisa misoro pasi dzaona mashura akanga achiitika panyika jehovha akati ndianiko wandingatuma kuti anodzikinura nyika asi vatumwa vakasimudza misoro yavo vakataura shoko vachiti vaiti chii gwayana rakafanira kuzarura bhuku amen aleluya amen saka zviro kwazvo bhuku rakazarurwa kuna zvakazarurwa 5 kuti vanhu vadzorwe kuna mwari nokuti ukama paanga pasisina paitoriwo nevahedheni vainzi havaigona kusangana neumambo hwamwari nokusingaperi asi noda kwomuponesi jesu navahedheni vakaitirwa nyasha zvikanzi aiwa pachauya mwanakomana womunhu navahedheni vainzi havana kufanira kudya nhaka vainzi vatorwa vaifanirwa kuzoti vaoneka vachidyawo nhaka kana muponesi auya amen hareruya amen saka vahedheni vakapiwawo mukana wekuti vadye nhaka yavakanga vasina kufanira kuti vadye saka jesu paakauya akabatanidza vahedheni akavaita chinhu chimwe chete neavo vasanangurwa vamwari vanga kasanangurwa kuti vavadyi venhaka aleluya amen saka nhaka yedu iyi yava nhaka inodyiwa nevanhu vose kunyange nevatorwa vakaisiwa panhaka kuti vadye nhaka iyi nhaka yeushe hwamwari ndikristu jesu amen saka vana vamwari Ndava neshoko rakanaka rokuti muzive kuti shoko iri rine munhu akarifira, asi ngirozi dzakaisa musoro pasi zvaidudzira kutya zvaiitika. Asi gwayana rinosimudza bhuku, rinozarura bhuku, zvirokwazvo rine zvisimbiso zvinomwe. Areruya, amen. Saka vhangeri kune vachainzwa, nyatsai kuiteerera munzwisise. Vhangeri yatiri kuparidza pano ndeyekuti pane akakufirai, zvaakakufirai agere panyasha, asi kana nguva yakwana yokuuya kwake, hapana rugare, hapana rugare, hapana rugare. Famba. Yakumbirwa nemuparidzi. Hey. Inobva kubhuku raZvakazarurwa. Hey. Pa5. Hey. Teibatira mukati mavara makuru aripo. Anoti kudii? Gwayana rinozarura bhuku. Mira ipapo. Gwayana rinozarura bhuku. Gwayana riri kutaurwa ndiJesu akomana. Gwayana riri kutaurwa ndiye mwanakomana. Wakataura akazvipira nenyama yake nomweya wake, akati, Baba, regai ndiende panyika, ndinofira nyika, nyika ikuteverei igoziva Mwari. Famba tizi. One number. Eh. Zvino ndakaona muruoko rworudyi. Ndakatarisa muruoko rworudyi. Rwaiye wakanga agere pachigaro choushe. Rwaiye akanga agere pachigaro choushe ndiye Mwari. Bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo. Panga paine bhuku yanga yakanyorwa mukati nokunze kwayo. Yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Yakanga yakanamatidzwa ine zvisimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa une simba. Pakaonekwa mutumwa aine simba. Achidanidzira nezwi guru achiti. Akataura nezwi guru achiti kudii? Ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku iyi? Nhai varume, nokusunungura agere pachigaro zvayo. Zvirokwazvo pakabva pasumuka mutumwa akati, ko ndianiko wakafanira kuzarura bhuku iyi nokusimbisa zvisimbiso zvayo? Zvikanzi chii? Asi kwakanga kusina munhu kudenga napanyika. Kwakatsvagwa munhu kudenga napanyika kukashayikwa. Kana napasi penyika. Pasi pasi penyika pakashayikwa. Wakagona kuzarura bhuku iyo. Akagona kuti azarure bhuku yezvisimbiso. Kana kutarira mairi. Kana kutomboona zviri mukati mebhuku iyoyo. Mira. Havana kana kuda kuitarisa nokuti zvavakanga vaoneswa zvaizoitika panyika zvakanga zvakaoma. Famba. Phone number. Eh. Ipapo ndakachema zvikuru. Ipapo pakachemiwa zvikuru. Zvakusina kuwanikwa munhu. Zvapakashayikwa munhu. Wakafanira kuti azarure bhuku. Akafanira kuti kana kutarira mairi. Kana kuitarira. Zvino mumwe wevakuru akati kwandiri. Pane mumwe wevakuru akasimuka akataura. Usachema hako. Rega kuchema. Tarira. Tarirai. Shumba yorudzi rwaJudha. Kwakaonekwa shumba yorudzi rwaJudha. Mudzi waDhavhidhi. Mumudzi waDhavhidha. Yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Kunda nhau iyoyo kuti aende panyika nokusimbisa magwaro wakatokunda. Zvino ndakaona pakati pechigaro choushe. Pakaonekwa pakati pechigaro choushe chokudenga. Nezvisikwa zvipenyu zvina. Panga pane zvisikwa zvipenyu zvina. Napakati pavakuru. Napakati pechigaro chavakuru. Gwayana rimire. Pakaonekwa Jesu amire. Rakaita serakabaiwa. Akaita hake seakabaiwa. Rine nyanga nomwe nemeso manomwe. Nyanga nomwe nemeso manomwe. Iri mweya minomwe yaMwari. Yaidudzira mweya minomwe yaMwari. Yakatumwa kunyika yose. Yakatumwa pasi rose. Iro rikauya. Jesu akauya. Rikatora bhuku muruoko rworudyi. Akasvika akatora bhuku muruoko rworudyi. Waiye wakanga agere pachigaro choushe. Waiye wakanga agere pachigaro chokutonga. Zvino rakati ratora bhuku. Akati atora bhuku. Zvisikwa zvipenyu zvina. Pane zvisikwa zvipenyu zvina zviri pachigaro. Navakuru vana 24. Navakuru vari pachigaro chaMwari vane 24 vakakomba chigaro. Vakawira pasi pamberi pegwayana. Vakabva vadonhera pasi pamberi pegwayana. Mumwe nemumwe anorumbidzwa. Mumwe nemumwe wakarumbidza. Dhume. Eh. Mumwe nemumwe anorudimbwa. Rumwe nemumwe anga aine rudimbwa. Nendiro dzendarama. Akanga aine ndiro dzendarama. Dzakanga dzizere nezvinonhuhwira. Nezvinonhuhwirira. Iri munyengetero yavatsvene. Yakanga iri minamato yavatsvene. Vakaimba rwiyo rutsva vachiti, Vakabva vaimba rwiyo rutsva vachiti kudii? Ndimi makafanira makafanira kuti mutore bhuku, kuti mutore bhuku iyi nokuzarura nokuizarura zvisimbiso zvisimbiso zvayo, zvayo, nokuti nokuti makabayiwa, makabayiwa imi, makatengera Mwari makatengera Mwari neropa renyu neropa renyu imi, vanhu vanobva kumarudzi vanhu ose vachibva kumarudzi ese nendimi dzose nemitauro yese navanhu vose navanhu vose nendudzi dzose, nemarudzi ose, mukavaitira Mwari wedu makaitirwa Mwari wedu kuti vave ushe kuti navaprista, vave neushe navaprista, vabate ushe panyika. Vagobata ushe napanyika. Zvino ndakaona, Ndakaona, ndikanzwa izwi ravatumwa ndakanzwa izwi vazhinji ravatumwa vazhinji vachiti kudii? vakanga vakakomberedza chigaro Vanga cheushe vari pachigaro cheushe chaMwari nezvisikwa zvipenyu vakati chiiko? navakuru, Nevakuru ava kuwanda kwavo kwakanga kuri zviuru vakanga vairi zviuru nezviuru, zviuru nezviuru nezviuru zvamazana, nezviuru zvamazana, vachiti nezwi guru, vakataura vachikati kudii? Gwayana rakabayiwa Gwayana rakabayiwa rakafanira kuti rakafanira kuti rivigirwe ushe ngaripuwe ushe, nefuma ngaripuwe nefuma, nokuchenjera ngaripuwe nekungwara, nesimba ngaripuwe nesimba, nokukudzwa ngaripuwe nekukudzwa, nokubwinya ngaripuwe nesimba, nokurumbidzwa. Ngaripuwe nekurumbidzwa. Ndikanzwa zvisikwa zvipenyu zvose zviri Zvakati kudenga kudii futi zvisikwa zviri kudenga napanyika nezvimwe zviri nezviri panyika pasi penyika nezviri pasi penyika apa, napagungwa nezviri mugungwa nezvose zviri mukati nezviri mazvo mukati mazvo imomo, zvichiti, zvakatiwo kudii futi? Kurumbidzwa, Kurumbidzwa, nokukudzwa, nokukudzwa, nokubwinya, nokubwinya, nesimba, nesimba, ngazvive ngazvive kuna iye kuna iye ugere ugere pamusoro pamusoro pechigaro pechigaro choushe choushe nokugwayana nokugwayana nokusingaperi. nokusingaperi-peri. Amen. Ipapo zvisikwa zvipenyu zvina zvakati, Zvakati kudii? Amen. Ameni. Vakuru vana 20 Vakati kudii? navanawo Eh. vakawira pasi, Vakati chii? Vakamunamata. Vakamunamata. Tinotenda. Saka ivhangeri tiri kuiparidza pamusoro pezvakaitwa nemwanakomana. Zvaakaita mwanakomana, akaita chinhu chinoshamisa, chaityisa, chisingagoni kana kutarirwa nemunhu waitarira, nokuti panguva yakange vakuzvitaridzwa vaiona zviri zvinhu zvaiitiwa uchiona iri senyama yako ichitambudzwa. Saka vakazvitarisa vakati panorohwa munhu nyama yake pakaoma, vakazvitya. Asi Jesu akati, kana iri nyama icharohwa zvayo, haina maturo. Regai ndiende ndinosimbisa zvisimbiso izvozvo kuti basa raMwari rikudzwe. Amen. Regai nditengere Jehovha Mwari wangu zvirokwazvo vanhu ava neropa rangu, kuti zvirokwazvo vanhu vadzorwe kuna Mwari. Ndo zvakaitwa nemwanakomana wemunhu. Aleluya. Amen. Saka ndo mashoko mashoma shoma andandingokupai zvirokwazvo savanokutenda kuti garai magadzirira, nokuti kuva kwenyika kwava pedyo, asi hakuna anoziva kuti ndirini, nokuti wakati, gadzirirai, Ndinouya, ndinouya sembavha, ndinouya nokurumidza. Saka gadzirirai, vanonamata Mwari, munamatei mumweya nemuzvokwadi. Namatai Jehovha mumweya nemuzvokwadi. Kudzai Jehovha mumweya nemuzvokwadi. Ipapo muchaona kunaka kwaMwari, ipapo muchaona kunaka kwaKristu Jesu, ipapo muchaona korona dzamuchapiwa, muchaona kuti makatambukira zviripo panyika, makanamatira zviripo panyika, nokuti Jesu Kristu wava pedyo kuuya, nezvimwe zvaakaprofita nezvaakataura zvakatoitika, zvimwe zviri kuitika. Saka hama dzangu, kune vanotenda ndinokupai shoko rokuti gadzirirai, nokuti kuguma kwava pedyo. Dananai norudo, muwirirane, murege kuvengana, murege kutukana. Mukava nerudo, ishara pakati penyu, mukava netsitsi, ishara pakati penyu. Kana matadzirana, regereranai, ndokuti munhu akatema mamuri adzoke mamuri neramuponesi. Amen. Amen. Totenda.